anything. I just feel like I'm just having a conversation with my brother. Yeah, thank you so much. Saka iwo Sidika wabvuma kuti waona Anyway, ma symptoms. ngona chipinda. Okay. Thank you Sid. Right. Saka it looks like tazobvumirana na Sid kuti yo haungoti uchipinda marriage unoti guys ndoda investigate mudiwa wangu. No. Waona phone ya baba vanoda kuti let me tell you zvinoita vanhu anohura. Munhu anohura anoda kubata phone yako. Asi yado kutaura zvinhu zvevanhu anohura anyway. Saka I think takaitaura munongozocheka live iyoyo. Munhu anoinvest haungoti uchipinda marriage muri kuhoneymoon wototanga kuinvestigate. Phone inovhura. Iwe ukaona iye achingoda kucheka phone yako because vanhu vachona vari paranoid vava. Zvavanoita vanhu vanochita. They are so paranoid. Vanoda kucheka phone dzevamwe dzavo dzisingachekewi. Like iwe kana uri trustworthy unotyirei kuchekerwa phone. Saka ndo panozotanga investigation but ndiri kuti dzikamai musaita wara. Waramba nefoni yako ndakuitora. No, take your time. Take your time. Haasi kuda nefoni yake akaisa password. Excuse yavanopa ndinotya kuti vana vanozoona some of the messages dzinopinda dzevanhu kubasa kwedu pono inopinda muuyu magroup saka handidi kuti vana vaione. Okay, mudiwa wangu ndokupa yangu password chinja na iPhone umwe muhuri anowanzoda kuona yako because muhuri haadi kuhurigwa. Muhuri hakuna munhu anohura anoda kuhurigwa. Subject iyo ino anoya vahuri munhu anohura vasingahuri vanoda kuti mufana ari kuwestireko time. So iyi subject ndaisira vanohura nevari kuhurigwa. Kumunhu asingahuri unoza kunyaya yedoro ina don't get tempted nedoro. Sidi akakabata kendi rake kanako asi ukabata Fanta yekuZimbabwe yeye I get tempted Sidi waiwanepi Fanta. Ndoona ndo zvakaita vanhu vanohura. Iyi live iyi ndeye vanhu vari kuhurigwa vari kufunga kuti vari kuhurigwa. Ende ndakuudza Sidi ataura akati chinopa kuti iwo uzotanga kuda kubata phone ndechekuti baba vari kuenda naye kutoilet vari kugeza vakairuma. Chewing-gum yangu yaenda. Baba vari kugeza vakaruma phone. Asi iwe yako vanoda kuiona. Manheru vari kuda kuona phone yako. Masikati vanoda kuona phone yako. Asi ivo havadi kuona yavo. Chinocomplicate love ndechekudai so. Aiwa, zviri nani ukwire mugomo uwane gudo pane kugara pamba pako uchiti hakuna makudo. Vimbai shiri hanzo kakwira mugomo chichitsvaka gudo noriwana. Vimbai. Ini ndinoti zviri nani ukwire mugomo ugare waziva kuti gomo ripedo nepamba penyu rine makudo kuitira kuti kana wakubva pamba usiya wafensa mumengo unowana mengo dzese dzakadliwa. That statement ndogara nichinzwa. Ukatsvaka gudo noriwana. Ukanotestiwa inokubata edzi. Zviri nani utotestiwa uone kuti naye wotoita something about it. Pane kugara usingazivi unoza kana iyo tsimo iyo yakavora tsimo iyo. Vimbai I disagree. Zviri nani utofind out as soon as possible. Vamwe venyu you are regretting kuti murume akandihurira kubva ndine 20 years. Dene ndakasiyana nendakadwa nomwe murume ari nani. Iko zvino manje hamuchina malooks amaive nawo. Maramba na 45 zvakurema kuti muchiluka nice mupinde pamarket. So ini ndinoti dena mama akadodiscover kuti murume uyu yaikuabuse yaiuyu makazvidiscover muchine 32 garo richakamira flat belly. Dene zveso makafamba nemwe nzira iri nani. Most people vanozotanga vari discover kuti this marriage is going nowhere at 42, 43. 40 yacho yaunozonida ipapo kuti uchikompita nema 33 aya vamwe vari kutanga kuva serious vana 31 vana 10 izvi zvasikana izvi vana vimba izvi. Isusu nema 42 yedu kuti tichikompita nemwi manje. Ende vakadzi makawandisa. Right now even murume anenge daurora mukadzi ane 41 achida andozomboita kamwana 1 anowana option yekamwe kane 33 kachikudza kuti even mapatla ndokuitira I'm still okay ndinongori nemwana 1 toita 3. Competition yacho yatosiyana. Imwe aiwa ndaneta zvekuzvara boda. So what I'm trying to do ndezvokuti shamwari zviri nani ukurumidze kudiscover gudo. Urunza discover kuti gudo riri mugomo earlier uchitovaka imba yako usati wapedza kuvaka wodiscover shamwari pandiri kuvaka pane makudo mugomo iri. Then wotodecide ndovaka imba here pana ndongova chachati tovata pano ndotondozonovakirawo kumangwana.
yokuzoinvestigata wavaka musha waisa foundation wodiscovered ndavaka imba pachazozara dhamu maflooding anoitika kuchitungwiza ya ndozvunza kuti council yanga isingazvizivi here kuti payaivaka ya isingaziti rwizi uko rimwe gore unoona pakafulodha kudai so vakavaka muguvi andoona saka kwirai mugomo mubate hanzi signs of a cheat are there. Stay awake people. Duchess urunzwisisa unazati yokuti I believe wako nde wako no matter what age. Duchess varume goes with what we see. We go with what we see. Paroma unonyatsonzvira munhu titsiti aumana munhu ari kutry, she's trying really hard, but I mean catchment area yacho wakuzvilimita. Inini I prefer zvangu kuti vasikana vachiri young, please don't try to change a person zvataura nasid. And wakangoona pane masigns echeating, quickly investigate, bata kuti ndezveshuwa. You don't want to leave someone uchinga kuti achita woita move on yanga chirwa nasid. You move on uchinga kuti munhu achita iye asina kuchita, maybe anga chiflata. So ndo anachiti calm down, take your road, calm down. Munhu anochita anongozokujaira nokuitira imwe mistake inongori stupid nomwana akadorara pabed wotoziva uende kubuda kumarriage uchinyazoziva ndabuda ndachitiwa pakanaka kukunda kubuda uchisuspect. Right now vamwe vanhu vakasiya havana sure. Hanzi speak for yourself sha. Okay, I don't know Duchess kuda feichi hera muri kuti mukakompita nevari kuma 31 32. Ini nangu ndichiona hangu competition dzacho ndakatarisa ndichiobserva ndiri kuno ndinoona kuti kumakata chaiko it's fine mozoramba nenyuma ane 46 years sezvo mataura mukati speak for yourself, but ndikuda kuadvisa vanoda kubatsirwa. Girls, before you make so many mistakes, kune vamwe vanhu vari kuita vana 5 6 nemunhu wavanoziva ari kuvachita wavacharamba vane 39 years. What's the point? Vana vese ende vana vese vane vabuda mumba mamai vaihura kana mababa vaihura marriage yavo vanotohura chete. They are very very likely. There are studies that are there, Google them, you find them, really big studies. Vana vakakurira mumhuri namai vakambohura, they are likely to hura as well. Duchess ndazviona kuti uri mwana mudiki at that age munhu wese anofunga kuti ane plenty of time. 32, I've got plenty of time. Before you find out uchatozoona kuti it's not as easy as you think. Inini zvangu inini I would rather munhu aroorwe 25 oita vana vake 2 or 3 oenjoya nevana vake achikura achivaona achikura achienda kumaholidays achidzoka nevana vake family time, because kuma40 kwakaipa. Hanzi saka uri kuti ma30 years mahure here? No, sidi handisi kuti ma30 years mahure, ndiri kuti 30 years havachada zvechihure izvo. Ukaona munhu achiri kuita zvechihure kuma30 years ka maybe akanonoka kutanga chihure chinoitwa 20 21 20 flating chiti ingongo achitaura kuti ndakamboita zvangu ndikazongopedzera vava serious. By 25 mukadzi chaiche anenge otoda ukaona ma 25 year olds vanenge votoona zvese zviri kuitwa nema 26. At 16 vanodanana with a 16 year old, at 18 vanodanana with a 20 year old, at 21 22 vanogona kudanana at 23 year old, but pavanoti 25 vakutanga kuluka higher 32 30 years old, munhu ari mature. And most of these arguments inewe ndakataura palive yanga nezuro, most of these arguments zvinoitika marelationship, they are down to immaturity of a man. Munhurume anenge ari immature, one of them anenge ari immature. That's why chizona vakadzi vachizotorwa nemunhu ari even 10 years older. But zvine pazvinonetsa watorwa nemunhu ari 10 right now at 44 ndogona kutora ne 34 zvigomboti chocho, but pandinozoti 54 iye achiti 44 pakaipa. Hanzi uri kunyema. Yes, by 25 be married and 32 finish kuzvara, but wambonditi talk yandimairuva ndokufunga kwangu inini 32 wapedza kuzvara, saka paunenge uchiti 45 vana vako vakazvara ne 32 anenge ari pagood age yokuti uri kumuraiza.
hapana chinhu chinonetsa sokuti uri kuma-40s wakureza akasvava uri kumhanya nako kari kukusiya uchida kukapfekedza napi uchida kuenda town kanotenderera netebho kutosvika wadoita kutsvaka danda kukabata nedanda so because you're not fit in them hanzi uri kunyepa anyway sidi pese pandienda hanzi ndiri kunyepa ndichangoda kuti ndoti it's my opinion right but chandiri kutaura ndechokuti guys zvandinofunga ini nhangu ndezvokuti zviri nani udiscover kuti gudo riripo parelationship pane kuti aiwa I want to be because masigns echihure munoapiwa munhu wese anohura nokupa masigns iwe unokuda kuti wakaputirwa nelove especially when you're young unenge wakaputirwa nelove ukandoona ndine bhebi munoti maybe rarava kuzoita homework ndikadai foni yangu ndikadzima mira I can't give you my phone ndikadai ndikadeleta something ndikadeleta ndozokupa iwoti maybe anga achida kucorrecta phone yake you can see kuti ndanchideleta something so why are you really giving yourself a headache nekukontinya nerelationship yaunongoona kuti uyu munhu uyu ari kukushowa masigns ekuchita hanzi Mzaya you need to come to Sydney boot camp paage add me handisi kunzvati paage ari kuti chii sidi varume sidi anonakidza kuedha mira malive angu mazhinji ndandajara kuita malive ndisina edha tinzwe ndobva ndazongokuvharavhara zvangu ndobva ndarova eda kusvika papi sidi paage kudii Alright mukoma zanzeka mukunyatsondinzwa pane zvinhu zvamukutaura zvimwe zvinhu ndikuagriya nazvo zvimwe zvinhu ndikudisagriya nazvo but ezvinezvi pamuri ezvinezvika muri palive ne and ndikupikisana nezvimwe zvinhu zvamuda kuinstalla mubrain dzevanhu zvokuti ndoti izvo aiwa izvo hazvisi unzwa like Franka, I see you attacking my age and age is just a number vanhu vanomature zvakasiyana as you said earlier on kuti the apple doesn't fall too far from the tree zvimwe zvachona zvinenge zvichiendera nekuti munhu akarezwa sei kuna mwana anoziya nhamoka unzwa zvokuti akakurumidza kuna mwana akakurumidza kukura kupfuura mwana unzwa ndafanga ndokupa examples vakafanana nekudheni kwekuya kuzimbabwe waiona but handisi kuti ndikujaja ndichiti munhu wese ndizvaari ingori example andika waona kuti vanhu vaikurira kana tifanga mumasabhabhu vave aiti akabva kuchikoro gate rovha rakiwa hasi kutamba kurodhi hasi kuita sei hasi kuexposwa kune zvinhu zvakawanda kwete kuti kana uri kumarokesheni kana ukasatorara kana padheni uchigara kumaflats kumatapi kwekueka vanotofara kuti space yekutambarara iripo ukunzwa but it doesn't mean kuti izvo nekuti izvo munhu yeye angasvika 30 years akuda chihure munhu yeye angasvika 18 years angasvikaziye indoti izvo kana munhu angasvika ke paage kuti achiroorwa amukadzi notuti mamaina anditika munhu nemunhu anofanira kujajwa nepfungwa nemwoyo not neage no yes I agree because kuna mwana no mature at 40 kuna other people that mature at 20 other people mature at 24 it depends nekuti jeni yako yango chifamba life yange kamereketa ndakanonoka kumature you're right ndakanonoka ndakama saka ipapo chika I totally disagree pakuti unotaura kuti izvo kana uri 42 year old wakasangana kana kuti ne24 year old zvichazobhainda kumberi uko ana mugabe vana vachingoona vawanana nagrace marufa but pane maage difference mangani chirengwa mukadzi wake ane age difference yake nani mumwe vice president mumwe mukadzi wake ndikinowana vane makore mangani maage difference mangani pane cash ngatimbomira kujaja pane cash please but cash yachona iyoyo kana ichikwanisa kuzochinja rudo rwacho nerworoka ruchizoita patime span yake yarugara iyoyo life yake history yake akatonyora anga atori mukadzi wake azvitanidza anga ari mukadzi wekeshi yamugabe anga ari mukadzi wamugabe
noti mukadzi wekeshi. No, I agree with you. Right, Sekuru City, nyaya iripo ndekudai so. Pamataura fact. But panyaya age ndiri kungoita a little generalization yokuti vakadzi it's very rare kuti mukadzi akuma 32 ambodawo zvako zvokutamba newo chiti uyakumba kwangu tingowana kune vauri kusangana navo itoti kune vakadzi vandiri kusangana navo because ininika ndo age group yandanga chimbomhanya nayo anhu ancho nangu zvanga zvakarurama saka yourself at that age vasingadi kuita serious pamwewo ndini ndasikadi kuita serious handiwaona izvonzoka munhu wanika waundofanira kutoita guarantee naye manje ka tip yako yanga ifanira ngoistopa manje inini andoziya inini makore angu andagara panapa wakatowana baby mama uri kunzwaka because ka munhu iyeka haasida kuramba achintroduce kuti aconfuse mwana ndoke kana ari sharp pabrain uri kunzwa kune vanhu vakasiyana siyana munhu iyeye atori masefa uri kunzwaka exactly that's what I'm saying. That's exactly what I'm saying. I don't think what you're saying is it? Yeah, that's what I'm saying. Okay, if that's what you're saying, then that's cool. In order for what? It's a safer option, but it doesn't mean kuti visi votosangana navo visi vanongori safe because kwatine vamwe ka vakatoroho hit and run ka aritotaura kuti akaisa koli yake apa kabva tatirwa injection yake kudai so tokuzoti ramusotoda mwana uchidhumira choti handife ndakazara 40 chimwe chimwana futi kupuwa nezvemabori angoma izvi hazviite anofanira kuita something special then kozoita vamwe vanhu ka vekuti zvochika anotanga kukutora serious ka musi wako unobvisa rora kumba kwako kana mungorichi makangodaisoka muchingodheta nekazoti boyfriend kunzwa anobvisa mari mumba kwedu ndichiri kutsvaga saka ziya kuti ese mabhizinesi aka unaseparata sei pane muchato here are you dating unzwa how relationship yachona ichii iri kureva chii contract yenyama akasainirana yachona pakutanga ngeri yechii hakuna zvitanga zvichinja contract just because kuti watanga kunakirwa negambi wautanga kuti okay ezedzwa wangu but pakutanga ukambotanga uchimbotizvo ndina madhamu kana kuti nechimwe chibhebhi changu pasaidi apa wautanga kunakirwa negamba kutanga kuda kumpa iye mutemo iwo zvauri kuita kusaidi ikoko kana una madhamu ka boys zvasingaziye manje ndika iyo nekutoti ndina madhamu kudhena ndika une small house ane but small house yako yakazokudza kuti iwo utoriwo small house kwairiwoka wakuti exactly I agree with you. Saka ziya chete taura kanda makadzi ako patable oziya contract yako oremekedza contract yako exactly then ipapa masasi kapo uvhoziva futi chika art because zvina zvinoenderana neart ka uri kunzwaka kana chiri chibhebhika chekuti izvo chakakupa chikapa chekuti chinokudzungaizisa papa zvokuti unopenga kana mhomuzi unokanganwa ka chinotoita pawo ndotochipa pawa rachona chinotokudza kuti shamwari mwana wekotitokoya ndidi kumona pano unotozviziva izvozvo iwewoka kana uchinzi izvo nemugwara chacho unonyatsozvambura munhu iye madisport ake uri kwaziya munhu ari kutundeyeka unokwanisa kuti abig man voice rinoti uri kubva upi ngwene then ozoitawo pamwe pekuti chika kana pasina madhiri mamwe ayayeka mira unodziwa kuti unodisturb nemubvunzo haudi kuteerera you listen to reply you don't listen to understand learn to listen to understand than to listen to reply inozowandisa mubvunzo yacho because apa wakuti unokontrola munhu nomugwara kapa because zvimwe zvachona akatenga chitoziya inenge tori trap kwauri ndinozoti chabvunza kudai neinchatsetsenura bo zvinhu zvandikutaura kazvi ndikutaura semunhu ane experience ka anzara zvinhu zvefembera ka we are talking about life here ona anzara zvinhu zvefembera panapa ndokuudza zvandotoziya unzwa kana une mugware wako utinyatsozoroti ambuya vandakavabata kuti dzvi yangu ini ndvene mbiri fangai manigerian nokochinzi murume wangu kana manigerian pasi unozviziva kuti makadzi wekunigeria vamuri kurumbidza vari kutiza vachiuya kwatiri
waudzwa naninye ataura nenye vakadzi vemanigerian ndiani? Iwo uri kuti manigerian as if handina manigerian kudaro. As I said, you are listening to reply, you're not listening to understand. iwo anonditi Saka ndisageneralize zviri kukuvhiringa because panoenda svika pahafu yezvi zvangu over assume kuti ndobva pedza akadai rikarivha namudai so ndopati kuva tavhiringana ipapo. Saka newewe is a no win situation. Aiti zvaunoda kuita iwewe nezvakuzonotoziya ka unotobhilivha nakudhara ka ene unotobhilivha kuti hakuna zvimwe zviri different but uchikanganwa kuti chika what you are saying you already know. What you are saying right now, you already know. Zvauri kudzokorodza zvinezvi palife ine, you already know. Unzwa. What you need to do is to hear something that you don't know. Saka, CD. Ndizvausiri kunzwa manje zvausiri kuziya. Because zvazvinyowanika. Unoziva zvinoita kana uchiinterviewa munhu. Unomutataura, I don't want to put a lead in. Haisi interview. Ndaramba interview. Ndakudza kuti let's have a conversation. Okay, it's a conversation. Yeah, when you're having a conversation, listen. Yeah. There is passive listening. There is what listening. There is listening to argue like Zongotaura. Koya ino emphatic listening. Koya imwe yekuti unenge ndichizvisa maoko ako iwo. Ndakubvunza ndikati. Right. So do you mean kuti iwewe munhu anenge ane mugwara wataura ndiye ane license rokuti acontrol umwe murelationship here? Ndangandisati ndatombopedza kuti nditokudza izvozvo wakutoita question yako. But yedi yangu ndinotauya nestatement iyoyo wangosingaifunge aunondiseti ndiipedze ene zviya question yako manje. Chipedza tinzo. Ndati kuti kune mabig man talk. Ziya munhu wako. Urunzwa. Ukono munhu wako achikukuza uriko kwanika. Unengotonoka power unotofunza kuti where you been 4 o'clock ine. But kana uchiziva kuti okay padheni pachona ka hapana chinhu chauri kunza patebhuru kusviro kwachona idhololo then munhu akungouya ukoko apatokuigira hupfu futi wautanga udazoti ungochihura ungonono. Obviously voice rako harinzwike ipapo because uritori irrelevant. Saka ilove here kana love yodero inenge isiri love but unenge wakaridza munhu uri kunzwa ka pamaliriki pepe because majority isusu yedu culture kwedu ka boys ndidzo dzinosvikira mabhebhi nokuti mabhebhi ndo anosvikira boys katautira culture kwedu odza kuno kwatinogara kuno kunokwanisa kusvikirwa handiti but kwedu uku kokoko ndiwo wakasvikira ka handiti bhebhi handiti. Saka chimboadvaisawo vanhu vatitahurigwa toda kubatawo munhu anohura semunhu akambohuravo tiudzewo kuti vanga vabata kune munhu ada kubata kune munhu ada kubata ka munhu kutoti amurira sei haasati ahurirwa bozi adototsvaga nyaya ngaazisi kune akahurirwa uya ndika one chinhu wani chandoda kukuudza kanchoti kune munhu anenge akahurirwa na before watanga kuda kurana your mouth bwa kune vanhu andika because once otodza munhu wechi2 wechi3 ka wakutoenda pakutoti yato no turning back because uchanyara ka kuti uzonzwa zorutora futi hurerere chimbotaya ngosovhanana nenyaya yako nehurere rako muri 2 makwanisa kuregererana kana kugadzirisana muri 2 ka muchiri 2 akonototizo wahurirwa utanga kudza moms kuti iri hurero obvious kuti ana moms masistrani apa again waakutaura futi ka yanya wandibvunza kubata munhu ari kuhura tisitaura vahurigwa vari kuda kubata munhu ari kuhura kundipindurira sei uri nongondisiya ningokupindura uri ndiudzire chii wandibvunza saka iwewe kandandisaka ndambokudza kuti zvinhu zvese zvakutotaura kaizvi uri toziva zvauri kuda iwe iwe uri kuziva koda kuti ende conversation zvinyowana usida kuzvinzwa iwe cd zvinyowana usida kunzwa hanzi sekuru cd ndinoda kukuudza havasi kuda kukakavadzana ini ndoda kukuudza something zvausingaziye iwe urikutaura zvinhu zvaunoziva. aiwa vanhu vabvunza toda kubata munhu ari kuhura tomubata sei but wandisiya kuti ndikupedzisire kukuudza here wandisiya ndipedzisire
uri kutaura vanobata munhu ndosandakukata ndiri kuti udza vanhu ndataura vari kuda zvinhu kubata zviri munhu. 2 ndataura zvinhu zviri 2 ndataura pakutanga veve vari kuda kubata veve ungidzira ausati wabata zvisiye usazvitsvage because you are bringing a problem unzwa kana kuti inonzi chika stereotyping unzwa 90% yevanhu vanostereotype kwakuzonzi imbavha nyangwe kana anga asingabeka anopesera aba anonzonzi hure anopesera zoti hurira izvozvo psychologically katautaura kunyaya psychology statistics ndizvo inoprova izvozvo katautaura zvemabhuku manje yes saka muri kuzvinzwa here vanhu do not stereotype kana muchifunga kuti muri kuhurigwa please musazvifunga usina mafacts usati wahurirwa ibva kusensi iyoyo mindset iyoyo zvibvise baba ndisatani ndidevhu wadatopwanyira zvinhu zvako iye ibva ikoko usafungidzire but then kana wabata munhu wako kuti munhu wako ihuri love kumhanyira kuda ku 28 munyaya iyoyo because zvichazokutadzisa kuti uzoti awa ndichiri kumuda still chimamira ndisturb ukonzwa then kana waita sei wabata munhu wako pepe muri 2 muzvire pasaidi muri 2 apadiyo mutaurana kana muchiregererana nenyuka mupanana makadaro the minute that you tell your best friend, the minute that you tell your sister, the minute that you tell your uncle, your mom, and whether wango chimuda sega, they are not going to support you to do the bozango chizotokarwa say. Then iwewe andika kuti chitanga uzodzokera futi paposition yeye kuti wakuda kuti real to yourself andika kuti munhu wako uchiri ngomuda nyangwe nehure hwake ka paakunedza uchaluza hama kana kuti uchaluza munhu wako uri kudaka then you are not going to be happy upenyu wako wese ko kana hama dzacho dziridzo dzada kuudza kuti murume wako ari kuhura takamuona kune imwe town patataenda kuholiday woita sei hama sister vako ndo vada kuudza patakaenda uyu ndichinohura uko ka takasana newenyu vachihura okay then ipapo unofanira kuziva kuti inoita sei unoseparata the two you listen to your heart you respect them for telling you because they are caring they care about you, they care about your feelings, they care about your health, they are protecting you. Don't go against them, but munhu wako uyo still akona kumuchallenge pamberi pevanhu ivavo first kana uchizototi uda kuseva relationship iyo taura naye whatever conclusion inyamune masvika kana unga uchiri kumuda ogadzirisana nemunhu wako uyo akunzira nyaya iyo yandika is a relative kuti anonzanzika mumwe mukazi you know I respect that you care about me but I don't know kuti apa kakapa nyaya yemunhu kwako ihure ichichi chanotwadzisane ndopfuura sei because unenge wakutonida help wakutonida rubatsiro because it's either kuti unenge une low self esteem ukaluza confidence ukaita sei wakutoti zvichibuildwa izvozvo zvakuda kuti zvichibuildwa nemapato akasiyana siyana kana munhu yeye wachona kudze kana asina maskills achonayo anofanira kunge achikwanisa kulead direction yekutoti ukwanisa kuti stand up for yourself because no one deserves to be living that kind of a life. Okay, saka hakuna munhu anodeserve. Saka pama muchimbotanga patatanga conversation nandikanganika mati kana wado kuona waurwa move on saka iko zvino chii chakutaura ichi ichi chakutaura manje ndini ndakutaura ndika pape panga ndichikupindura pape ndika ndachikupindura zvaunoda kwanga uchilidha question yako kuti unzwe answer yako inolidha kune imwe question zvichienderana neprogram yako but not generalizing and actually you letting me speak kwandira ndika like fanga zvine zvaunenge uchiita sewanite watocreate question out of it but this is your forum but I'm very well aware of that. This is what you're trying to do, jinx, bender, whatever. But I'm not here to do that. Okay. I'm just here to say my opinion. Okay. Saka,
let's but I say clock that. mascience Usafuata sikukuona ka. okay inini hangu sapsychologist maybe ndo zvauri kunotisa but une here mamwe mafacts aunoti vakomana Iwe uri psychologist. Iwe uri psychologist. yes une Chimopindura uri psychologist. yes Saka apa paezvo zvikana uri psychologist ndika diverting tactics ndika haanga imposed pandiri because there's no need to divert uchidaro because I'm not a victim here. Okay, and I'm not a client. I know, right? In the sense of the tactic yaoka kwauriyo reverse psychology, diverting tactics, but okay. This is just a general talking. It's general. Okay, Mirai, ndiri kuti nini? Ndauya nevasikana 5 panapa. Pavanhu 10 ava, well, kune vamwe vasiri kuva mukazocheka video iyi inenge yakuma 1000, right? Pavanhu vari kuapi ava, pane vasikana 10 vari murelationship. Hoyo CD yauya, vauya kuoffice kwenyu, muoffice menyu. Vari kuda kuziva nai mukoma CD. Kuda kuziva kuti totarisa zvipi kana tichifungira kuti varume vedu vari kutichita. Tipewo information. Okay, unotanga kuona but I cannot generalize and I cannot assume kuti both vanhu vari kuchinja. Urunzwa. But kana tingotaurawo like from my experience. I think kuti unotanga kuona kuti commitment. Intanga kuti say intanga kudzika. Urunzwa. Things time yamaspenda muri mese urunzwa. Inotanga kukatwa down. Unzwa. Pakucommunicate chaipo munhu anokwanisa kutanga kuita snappy zvinokwanisa kufunga kuti munhu aenda kumwedzi all round hapana chinhu chaunotaura chekuti anenge ari kukona kwako zvinhu zvese unenge uchingobhilidwa uchingoitwa sei you know when kana uchidhira nemunhu asiri kuda kuve aripo angoripo pakuti ari kufuswa nesituation. You feel it. Again, you will feel it. We're gone. On. But otherwise, in this one don't say this one good as assume on. Because I believe it is when we are not react as different situations. I can only speak for me on how I would react. But I cannot speak about how you'd react. Because I never know how you'd react because we are different peoples. Saka hapana here mamareza hapana imwe chitiri mataura tu. Ndangotaura kaya I think kuti commitment pakutanga kwayona zvimwe zvinenge zvapersonal. Maybe pangondofunga ukarefreza question yako kanditi inini ndo kuviga foni zvakaita sekuviga foni zvakaita sekuramba kuda kucheka yako zvakaramba sekuviga mafoni nechika zvinodependa. Unokwanisa kutanga kudana nemwe munhu angotanga ari chilled then automatically yobva ngotanga kungoita psychotic zvekuti kana hama dzako dzese kana makazeni ako ese anotumidzirwa mameseji akangoti sitachiti riri sexy chete kana kangonzi sasha chete asingazikanwa vanzi murume wangu who are you vachinterrogata kunzwa kune mamwe makazeni mamwe tane dzungu nawo kana kajaidzwa ototi ko iwewe ndiwani zvobvoromotsana kwakuyanika yotoziya zvako obva utofonera wanzi kamukadzi kako kuda ndidai so manje ndakabopa kana kuti iwe mukomana wako ada ndijairira asi kuti ndiri sekuru wako here unzwa anoziva kwandakabva newe here nemahistory nemabackground yedu kaya. It's long. It's a big process. It's not something that we can just open and shut right now. Okay, it's dealt with like this. It depends with an incident. Every incident is different. That's what I think. So I like to deal nezvinhu as they come. I don't want to situation yese incident yese ontounza I take it different because he is different. Yeah. Marlene Nicholas Argudi, life is not simple. Not every woman is fortunate enough to find love and marriage at 25. I agree with that. Mom power advice and I late finder. Now, is where that person is casting the fishing rod. You attract who you are. Thank it's you. Where you're hunting, your hunting grounds
change your hunting grounds, change your social circles. Urunzwa. Because iwewe akonda kuda attitude kutoti as well. zvokayo And nda attitude. kuexpecta kuti zvo neattitude uona because vanhu vakawanda chinhu chakawanda chinorwina vanhu vakawanda kuti vasasangane nevanhu vavo vanhu vane madouble standards unzwa iwe Exactly. dzinza renyu rese hakuna kana munhu akamboita kana bhara but kuda munhu ane x5 Exactly. iwe watoona iwewe handika hauna dhora recredit but utoti you don't like a broke guy. What do you mean? Akakudza kuti broke guy ari kuda munhu asina dhora recredit ndiani? Saka vanhu ona dzidzawo maground ako enderana level ako hakuna ona enda pfungwa nemwoyo wakada tesa material things idzi ukunzwaka inini ndiri mukachitangwena kangu kanaka niri but nesira kuti ndikuda bhebhi rinogara kunonzi kukambanje kukachi akakuudza kutoti bhebhi rikukambanje rikuda inini nekachitangwena kangu ndiani ndenge ndamwana ndakamira papi saka zvozvo zvinongodhipenda ona iwe utoti hanzi kuda munhu ari educated but you're grade 1 ukonza saka zvimwe zvenuka don't look at material things hakuna kutarisa maachievements emumwe munhu ka okuattracta fall in mental state yemunhu nemwoyo wemunhu zvimwe zvese zvingazvizongoita bonus inini I would like mumwe munhu wekutoti even kana chinzi zvokubuild our empire from scratch we start from one. I'm the same. Kutanga tese but akasvikawo kanawo tanga tiri fortunate kuti inino ndangofamba mumastages andika mastage yawo ndo atora kunge tingori tese ndezvedu tese handisi tepe munhu yanikachiti wakazosvika zvakadai wakaenda poteri panapa once mental state of mind yako iri fucked up like that nemwoyo wako process yese nda fucked up. Thank you so much mkoma. Next time ka ndichakutsvaka next time ndokutega enza ndatanga topic vakaunza topic chatanga ndatombodiscussa nemwe 3-2 ndombonzwawo mafungiro enyu indiri open but usiye basa rako but kana uchiuya panapa usiye basa rako kubasa kuna kuya basa rako naro panapa because hadzisedze panapa psychology dzako but anyway, thank you so much one love. Thank you so much. One love, my brother. One love. Bye. Mavanzwa mukoma Sidi. I hope tadzidza zvakawanda nhasi tambopindawo nevamwe next time vanoda vane mapfekso huyai but it's very very important kuti mutore ivai mature mutore zvinhu zvamunonzwa zvinokubatsirai. We are not generalizing panapa but ndinotora zvinhu zvandinofunga ndo zvanani ndatanga ndichiita maybe uri kuchitwa teerawo zvataurwa namukoma Sidi moteerawo zvandambotaura inini tofamba mberi live ndo zvaikaita unongoendawo musango unotorawo demo utema muti waunoda nemabhendera waunenge wakaita nekuva straight kwaunenge wakaita utorawo zvidhina zvaunoda uchivaka imba yako zvimwe zvinowanikwa kure zvimwe zvinowanikwa padhuze but hatisi kuti ivai paranoid but tiri kuti don't let anyone waste your time ndo yanga iri reason yetopic kuti kana uri murelationship yauri funga kuti uri kuchitwa the sooner you find out that was my idea the sooner you find out kuti munhu ari kukuchita the better because it gives you time to move on vamwe vazotaura kuti ndezvako izvo I can move on even at 45 good luck but inini I would rather zviri nano discover kuti wapinda wrong train pa first stop after the city wabuda pane kudiscover kuti wapinda wrong lane kana let's say kudriver wapinda motorway usati wapinda motorway zviri nano discover kuti uri kuenda wrong way pachine roundabout yekuti utene back than kuti wapakati pemotorway kokuti shamwari utonodzokera kuLuton hapana pekutena panapa. That's inini kufunga kwangu. Vamwe vanofunga kuti aiwa kana gudo wariona risiye rakadero